Tamira pamberi pedera mapomutasi. Tamira pamberi pedera mapomutasi. Zvese zvechokwadi. Zvese zvanchataura ndezvechokwadi. Machabatwa nemoto. Kanyepa chabatwa nemoto. Mwari anebatsiro. Mwari anebatsiro. Pamusoro mapomutasi nemapomutasi ini ndinoitwa Tendai Kazule ndinogara mubhuku Rapima nzvimbo yaishe Mandela. Tauya pano kunomangarira ngoni Sanhanga naTendai Sanhanga wari kuramba wachida kutora nzvimbo yangu nechisika, wari kurima mabhanana wachisima michero. Takaenda kudare raishe Mandela wakadaidzwa wakaramba wakati isusu hatinei nasabhuka tinei dare raishe. Nzvimbo iyi ndakaipiwa neSururu Group, vanhu veSururu Group ndo vakandipa nzvimbo iyi. Ndine umbo hwejudgment dzakaitwa kwaishe Mandela. Ndaisa judgment. Tendai Sanhanga kandirawo pamberi nepamapomutasi taura kuti nekutaurwa nemurume uyu zvekuti zvanzi ndakapiwa nzvimbo iyi namambo nasabhuku Pimati. Imimi makatora nzvimbo nechisimba ndotanga kupindura ipapo. Alright, zvavari kutaura zvokuti hanzi tatora nzvimbo nechisimba ndezvekunyepa. Nzvimbo ndeyasekuru wedu takadai. Nzvimbo iyi sezvo yari yasekuru wedu pairimwa kofi, pakarimwa kofi gore ra1987 pakatanga kuya kofi, mabhildingi emaparupai achiwakwa kudaro. Isusu wakauya wakakumbira nzvimbo iyi kuna mbuya wedu, wakumbira nzvimbo iyi kuna mbuya wedu, wakanzi wazukuru wangu kana wawe wakura munawadzosera nzvimbo yavo. Tinavo vanhu vangu varipo vachitaura chii zvese zvaitaurwa nambuya varipo, vangu vari mukofi imomo tinavo. Then zvafamba kudaro kofi yakapera muna 1994 wese wanga nenzvimbo dzavo dzaigezerwa kofi aitwa maparuparu acho wakatora nzvimbo dzavo izvo dziri kutoshanda. Wacho wanga ari mabuilding emaparupa yayo nanhasi wanga akatotorwa akatoparadzwa. Izvozvi building recho reparupa rasara riri munda medu munda mambuya wedu imomo munda medu matiri kutorima mutori nemabhanana mune milichi. Musi uyo akauya musi wa5 Mei, takauya kuno kumusi wa5 Mei tisataenda kwamapomutasi pashura tisataenda kuno kwamapomutasi takauya iye murume uyo akabva auya vasvika vadini varemewerenga pepa rawo vanasabhuku nawo varume vakadaiso zvavakaita izvi vaverenga tsamba yavo yakaverenga yanganyorwa nepeni red wachiti judgment yabva kukoti because takamboenda kukoti tikaya pakoti kwaMajor Street kwaDC wakaziita judgment yabva kukoti nawo varume ava isu wari kurerera pepa rawo vane mutauriri wavo tukanzi judgment yabva kukoti iri kuti isusu tanzi zvebuilding tisiyane naro chedu chatapiwa panapa ibuilding imwe ivhu iri tasiyane naro land iri kudzoka anotaura nezveland yamenhayo zvanzi pajudgment yatakapiwa zvanzi kukoti zvanzi anotaura nezveland iri kunzoko ameno hake chedu chatapiwa panapa ibuilding ndo zvakabuda kukoti. Mushure pekunge wafamba vanhu vavo zvavakaita vakatengesa nzvimbo iyi ndokutaura chokwadi. Nzvimbo yakatengeswa wakatotaura nemari yacho
wachitaura kuti kwanzi murume uyu ari kunzi akabvisa mari inosvika 1.7 yakashandiswa kuti wafambire kwanzi kuti tihwine nzvimbo iyi pa 1.7 mari iyoyo yakabudiswa nemurume uyu ndiye yakabva yati ndiwe wakatengesa nzvimbo apo chairman wecofield building iyo zvakutoterwa mashuri kunori kutotera maloya kutoti maloya zvakutotera mashuri waitonifonera uswera suri toti nhamba dzawaitoti building rinotiri kuritera tikandipotsanangure pejudgment yekukoti judgment yekukoti yakabuda zvikanawa judgment yekukoti yabuda wari kuerengera takawanzwa padhuze nepamba pedu pane pamba patinogara vandawanzwa wachidini wachitaura vatafamba vatasvikapo namukoma wangu tasvika kugara mukati mebuilding mewarehouse iyaiya ndipo poitaura maminutes awo maminutes akabva kukoti kwatakabva tiri kunzi chepe takahwina ibuilding panapa ende building racho rakazobuda zvekunge tatomira tabatsirwa neloya dai pasina loya pasina chedu panapa wachidini wachitaurirana warimo pagrupu revanhu vekofi ranine vanhu 84 pavanhu 84 iwawoka nehambe vanhu vekuti wakawirirana kuti building ndereduka mamuine vanhu 6 handisi kunyepa de wangu aripo kubva sinzi wakaita meeting kuti watengese building iri watengeserana uyu ndipo apa takazoona wakazura wakubvisa marate building real wabvisa marate building real isu building hazine basa naro isu takatosiya zvakadaro because building asi vapesa takatanga kufamba tieno makoti isu building hatinobvira tambodini tatombotitula building isu mundu yavo takatotanga kutorimba kubva kuma 2016 tatoenda kuda chairman wavo asiri uyu anonzi wamuganyura waDavid Matipi ndiye angari chairman iwe wakazotopinda pa chairman yawe kugadzira waunota kutotengesa nzvimbo muna 2021 watengesa nzvimbo iyi 2021 ndipo katanga kuti nyaya iyi watengesa nzvimbo iye murume uyu nasabhuku ndakaona chitendera mukati meyadhimo mumu vananotaura nawo kugorera 2021 anene ndakavabvunza kana kudii vari kutenderana vachirakidzana vachitendera vachirakidzana apane ndakati vanaida kumba vanasvika vabereki vamwe ndikati vana mai nanamukoma ndo zvandaona vanhu varudini vanhu vakutenderera meyadhi umu zvikanzi ndikati alright meyadhi mo mutori nemabhanana ezvezvi murume uyu azouya musi kuma2 kwaApril kuma2 kwaMay ndipo patakamuona uyu akutema yadhi yayi after wadini wasarenderana building isu tabva tatora kawaya kedu ketemporary pataisa kawaya kedu tikati vanhu wasarenderana building ndo pataisa rimuridzwaro achapinda ane ndinokupa mari makaenda kukoti pamutasa waenda namukoma bhozi mukoma ndiye murizvinjimbo varipo mashauze pepa one paper anozondishandisa kana dochanda pachiro ndoinyaya takatangoaiwa tikuti sututa mapeva because kana nyaya yakaenda kukoti handiti handikwanisi kuprosida nenyaya iyi kana ndisina kuona koti yakati chii handizvo zvosaka ndinoda mapepa ekoti koti ndigaidwe kuti koti yakati chii then ndoita zvandikuita ndiri kugaidwa nezvakataurwa nekoti saka handikwanisi kana yakatoenda kukoti I need to see those papers mururambireni mama ndakatogona kutaura ndowandauya nawo ndiri kuita dzakamambo mutasa kuenda kubide koti iyi judgment ibimandera mamakagarirei ndozvanati kubaitaure changamire vanyinyi nangu vakasamonwa vari vairi indakamagara ndiri ndege musi wa5 May ndanichazotaurawo kana ndadaidzwa nedare kwabva kwatanga kudaidzwa vakapedzisira kumhangara ndo vatanga kudaidzwa saka inyaya mbiri inyaya imwe chete yenzvimbo imwe chete asi nyaya dzakatosiyana kumhangariro indakamagara musi wa5 May vakazomhangara vanyinyi nangu musi wa 24 May alright saka yenyu ichapinda ndoda kuipa kudara nisi yangu mundoro wedare kuti aifambisa sei kuti ndakatanga ndinopedzisira handinokuvanisipazi yangu ndinonzi Chirango Godfrey Sananga
Right. Pauper registered association. Aisi Changamire. Asi musi wa 10 September ama yangu uyu Daniel Mageza achibatsirwa naIshe Mandela vakatora Mambo Mutasa vanga varipo nguva iyoyo kuti vakanga vari registered. Saka zvikazonzi izvo very corporate sana ngachisungwa uende kuMutasa kucourt. Usana kapiwa tsamba iyo. Katika kucourt kwa zvikanzi kucourt takatamba ne interdict. Kucourt Israel bambo. Israel bambo. Kana mauya kucourt you are told what to do. You don't tell the court what to do. Because mauya court madezi go court you want the court to do what you want. It becomes a problem. It is also. Imi just comply. Nizwa tu kuvunza. Ndikavunza chakati ndipe ichi ndikuvunza. Chiri zvori kwano. Kana pasina muda bani. Ende musavunze muvunzo asina kuvunza munhu. Asina kuvunza. Ini kuvunza is a very simple thing. That is this an association. Ukati that is fine. Nona yana. And it. Because my papers are ndima ndiba. And muvunzo yangu irubva papepa yamandiba. And it. Ndikuvunza kuti right. Kana isi association. Ngavumata makaenda court. Ngatichiri pa court. And so that ndiende kupi tifambe tonoti kuenda kupi makufa pa court acho ari kupi makaenda court chini pa mapepa court immediate court Mutasa kuva 3 June. Do the judgment. Where's the judgment? Changamire. Ndinofunga ndaenda space pakutaura judgment aisiyana. Judgment yakamufana. Ndizva judgment. Ini chanoda judgment. Uenda from you kana from you. Ndinenge hapana. Ndofunga. Na alright, nile. Ini ndoda pane ruling. Palaenda kupai ndisina kuyana chakamengiregerere ndipo ndakaita nespace asi ndinayo ndemswa 3 June 2020. Imi mandipa heads of argument. Yeah, anga chima submission. Heads of argument it anga ma submissions. Haisi judgment. Ndizvo. Yes, after ma submit these things. Panozopinda panozoswa sitting. After sitting kupe judgment. Muda judgment. Ndosa kana judgment ndio ndio kuti court yakati chi. Ndio ropo chakamengi ndofunga ndaita mix up. Asi ndinayo hangu ndogona kuti kana dara ndibvumidza ndigotoka nayo within the next 48 hours. Because ndinayo. Asi kukoti makaenda ndizvo. Atakaenda. Andisi. Chimontorei nemurombo wenyu kwakanzii maenda. Kukoti bezwe wachipa judgment vakanditi ndakandatadza ndikuisa interdict. Ku judgment inobva to advisor futi. Sikuza kamuita Changamire. Kuti wakanganisa pakuita interdict wangadea wakaita in eviction order. Nekuti vanhu ivo vabve panzvimbo pako ipapo. Saka mhosva musi wa 3 June yakadya inini. After that madyiwa musi wa 3 June makazoita futi here imwe application. Ndakaita hongo.
negweta inonzi justice for sale from garden partners kana iwo wanga kuti mwanonzi vamasamunzi iwayo ndiye muswani. it was May 2022 akunopera. Okay. Then after 2022 makaita futi another anyway. Makaenda futi court. Asataenda ndazouya manje kunoku twaite development iyi. Yeah. 2023 makaenda court. Atina. Chakabe judgment ikaitwa musi wa 3 June 2023 tatanga 2022 kwenda pasa bhuku kwenda paishe kwenda kama mutasa Ile kanbo. tunonoka Ani chirango Godfrey ndiye. ndini Kana ngani. Daniel Mageza. Tendeka Zulu. Ndio and according to this judgment and it you made an interdict. You virus. so kwa itana mimi And it so interdict kaneka raswa zvinorewe andina hangu answer ile exact but imalipa mtaure interdict yakauya through a legal advisor ari kunyanga but be it as it may ndifuna zvipindura inini interdict yakaonekwa isina kukodzera pakumangara kwandakaita ndo zvatakatasika understand kana yasina kukodzera zvinorewei law zvinoti ipapo inini ndakanatadza kugadzira nyangu zvakanaka saka makadi ndakazigwa nenyaya saka namakadyiwa zvinorewei zvinoda kuti inini kana ndisina kugutsikana ndinosumuka ndichaapila. Did you do that? Ndakadaro changamira maviva zacho andina uzati angadika uri panapa asinji nawo zvangu kana iwo shamwari dzangu izva unozviziva vakamira negwita ravo imuzazvire ndonditsiya kufamba nenyaya yenyu kuti ndizive kuti yaapa murunzwa nditsiya kufamba nenyaya yenyu kuti apa makadyiwa chokwadi madyiwa it means kuti ka status quo in that given time ndiyo yakanga iripo and the status quo yaitaura kuti uyu anga kubvumidza kuti akontinue nezvaari kuita and then you appealed against that and ndini paimapepa yaappeal andina kuziva changamire asataenda judgment asataenda judgment asataenda ndaapila asataenda sumukaima appeal ndizve wakapila here against judgment ana kuapila wakaisa eviction wakaita zveeviction wakaita zveeviction zvakabva wasenda zveeviction wakaya zviaplya 2023 September then wakaita eviction wakada kuita eviction kuna chairperson kwete kuneni then akabva aresponda wakati panotice to oppose from there wakabva watostika from 2020 to 2024 up to now 2025. Right. Wangu, might I appeal what was the response from the court? Court yakati andina kuenda mudasi namutora changamiri president kuti izvaibamba wakati wanonga dzingwe makati wanonga watsinga wongo andisi chokwadi dani rikati andisi rikati toti ndapinda kuti asataenda kudari ipapo maprocessataenda kudari ndosaka ndiri kubvunza kuti dare rikamakaita application 2023 this is 2025 chokwadi 2 years makamirira kuti muchadaizwa nedare right uyo lawyer akamboitawo dambudziko raakaitawo ini pane dambudziko rekurwara izvaibamba ndinoti ubatsire so that you understand nyaya iri apa kapa handisi you have not appealed against the decision but you have applied for an eviction order
wakachikwa nenyaya interdict. Interdict pamakaita interdict yanga iri kustopa uyu kuti amire kurima kufenza kuita sei whatever zvari kuita ipapo madevelopments ese adi amire handiti saka maenda kukoti ndobva masvika pamadyiwa zvichirewei zvichireva kuti koti yakati iwe proceed continue nezvori kuita sei nezvori kuita handizvo uyu ndobva aramba aita zvarudii zvari kuita handiti madaro hamuna kuenda futi kukoti kakunoita chii a case against this guy uyu makaenda kuita a case against chairman uyu Mageza not Kazule. Saka nyaya yenyu iri kudare ndeyenyu na Mageza not nani na Kazule. Shangamire maita yenyu kundipa that highlight. Yes. Jine bepa pano isena David form yakaitwa na Kazule. Ini zvemafuta zvinenge zvese handina chidwa kana mapepa eve maendzo magivita zvine ndizvo major speed zvamakaenda ini ndinoziva position yenyu current so that I know kuti koti yakati chii ndozvandapindira ndosaka ndoti zvinhu zvamaita makaita zvinhu tu zvakasiyana ndozvandapindira Shangamire kuti izwai zvepamuza ndikuza kubatsirai ndova ndikubatsirei bambo kuti eviction handiti neinterdict zvinhu tu zvakadii zvakasiyana. Eviction iri kuti kutoda kubvisa maita application kuti munhu ngaatobve pai panzvimbo asi interdict matadini amire zvari kudini zvari kuita izvozvo anga muna ndotona munozvisa pone ndotona asi kukoti kwenyu hamusati maita anything chekuti chinomisa uyu kuita zvari kuita havana legal document rikumupa kuita zvakati hakuna ndosati kubvunza kuti kukoti makaperera papi because hamuna batsamba imini yekukoti iri kumisa uyu to do anything because interdict uyu yakatowina yenyu yakaramba interdict saka uyu ari mukondia because as of now hamuna chinomumisa bakuti aite zvari kuita because koti yakamutaura kuti court proceed lawyer renyu rakati lawyer rangu riri kuprocess mapapers iwayo saka maloya ari kuprocess mapapers ba handiti haasatama unoramba ari kuita uyaramba kuita zvari kuita lawyer parakapaziva riri Shangamire pamunogona ngandiri ronga sinoda kuti ndizvise munzira dzekuti bugona kundichacha kwamuchaita zvanzi tamira pre-trial conference ndo pastage ratiri the reason why ndazoya kuno kumakona Kazula ari padenga iwe development yakuitikawo kumusha izvozvi yakatanga muna April. It's not that kuti handisiziva kuti Kazula anoya papi ava samageza ava vagara vari chairman wandofunga kuti kana ndikavati makeshift chairperson ava vangarambe because kofi yakasofira kudara saka mageza vazouya 21 22 leading kuti nzvimbo yako zvienda kuna Kazule handiti muri kunzwa kuti Kazule vazouya pameeting issues babo ini zvandanga kutaura zvezvo handitori na jurisdiction kuti ndinge kutaura okay because if your case is before the kwa major state handiti inofanira kutanga yapera kwa major state then yozoya kupi yozoya kwandiri but chandoda kuchitika kuda kuti ndikubatsirei kuti kana munoda nyaya yenyu munofanira kuendawo sei muchiita sei because as long as uyu asati asave one any paper from court handiti hapana chinomumisa kuita zvake and papepa penyu according to these papers handiti bepa ramambo akanga ripo before inini riri kutaura kuti it was said kuti chinhu ichi is an association, is a registered association handiti saka kana iri a registered association handiti imi muchiramba kuti is a registered association handiti it's not his duty to prove beyond reasonable doubt kuti haisi association. It's your duty now imimi muri kuti haisiri chi a registered association to prove to everyone that it's not a registered association. Yes. If it is not a registered association, then from there now, and it is makona kuti mageza kutobuda mukati because hasina basa munyaya because association haipo anditi saka chekutanga chiripo ndechekuti tangai maona kuti association iripo here kana kuti haipo because muridzi wechinhu according to these papers is alleged kuti muridzi wenzvimbo iyi akazopa Kazule association. Right. Shangamire, because I'm out of stories of Shangamire. Hama dzangu idzi
tapinda mudaramo mutasa musi wa 10 September musi wa 12 ndotambira runhare kubva kune vakanga vari kunyora mumutasa kuti hama dzako dziye dzauya pano dziri kuti takanyepera dari sondo kwandiri manje izvozvo ihese. I agree. Yes. It's hearsay, so I do not entertain hearsay. Okay. Ndezve muri tu nani na Craig, but andina document riri kutaura kuti wakazodzoka kwamangu wachitaura kuti tanyepa. Anditi saka dai pene pepa kutaura kuti tanyepa anditi ka then it was okay. Even it was also going to be an advantage to you because mamuchazoshandisa pepa iri kwandiri nekukoti kuti vanhu wakanyepa apa ndobva wazotara wega kuti takanyepa anditi mungora. Saka izvozvo handintertain why because I was not there. Handina kutaurwa ndandisipo. Saka ini chandikuita kuti kuteedzera mapepa akanywa namambo akanga ari kuendesa ndavo ndo andikushaya kuti ndione kuti yanga isvika papi nekubatsira imi because ini chandinoda kuti vanhu rami makabvisa every time ipfungwa yekuti handaya kudarika kunofanira kuita number 1 nenumber 2. ini ndo ramandaka kutaura kuti no kana mauya kudare kunoko anditi it's not about winning anditi but it's about getting your case solved kuti muende kupi muende kumberi ndo zviri important. Munosandudzwa kuti kana mauya panapa iri basa rangu handiri kuti iwa hiwa no to me it doesn't make sense. Iwa hiwa wawina then what but zvasolova here the social aspect iri kumusha hazvina ndati muende kugarisana zvakanaka here amuna ai kana mauya panapa ndichikuti ai waona iwe une mhosva iwewe ona iwewe ndiwe wakashaisha iwewe wakashaisha asi chigadzirisai apa neapa neapa kuti muende mberi zvakadii andizvo ndinge ndaita mutongi akangwara noti kuti ndibve kuno ndati iwewe shamwari iwe watoiwa nemuswa chifanira kutakura mabhaketi ako izvi zviokobva ipapo iyo ane zvandaita saka ndiri kuti mamiriro akaita nyaya yenyu handiti so far haina zvairi kutaura haisi kureva chinhu because kwamakada kuenda kukoti hamuna kupedza handiti asi kwamaenda futi kutraditional you cannot mix the two. Kana mafunga kuti muda kuita chinhu chiri kutraditional ngachiperere kupi traditional. Kana mafunga kuti muda kuenda zvemakosi edu eDutch Roman law endai kupi ikoko zoperera kupi ikoko because kana iri communal land why area ino ikangodeclare chete kuti communal area major institution yanorifira futi bei kuna mambo tichende kuna mambo ndiye mambo atagadzisenya ichokwadi changamberekana izosakataura tienda sana ngatamufundira kuti pane development yakumusha zvikanzichiende kwamambo mutasa saka ndakauya kuna mambo mutasa ndosaka ndikutaura manje kuti mapapers are very important because kana yatodai yatora this legal route handiti pamwe pacho ndinozoonekwa ndisiri kuside kuri right because handifanira kucontesta zvinhu zvataurwa najaji handifanira kucontesta zvinhu zvataurwa nani namagistrate handiti ini nchangubatikidza kuti kana magistrate nyaya yeruzo yakapera ndokubatsira kuti nzwisise kuti nyaya yakapera sei handizvo saka ndikuti apa mamiriro akaita zvakaita izvizvi right now zvangofanira kuti hapana hamusani matanga pamamungori pakutanga ndiwo pamuri because uyu according kudare akanzi continue imakati ngamire kufenza ngamire kurima ngamire kuita sei koti kati fenza continue then fence koti yadaro anditi ima munodzoka futi kuchi kudare kuyo kunoti isusu tine nyaya yedu nemunhu yeownership yechunhu pakaitwa misrepresentation of facts handiti yekuti wakanyepa kuti chinhu ichi association this is not an association then prove to the court kuti it's not an association then nyaya yotanga kuti if it is not an association then muridzi weland iyeyo ndiani then muridzi weland will take charge now handiti saka izvo muda zviri zvomuda muri kupedza mari nenguva asi kwamuri kuenda kudi kuti chekutanga establishai kuti chinhu ichi land iyi kana mati haisiri inde yeassociation iri registered handiti association iyi yakamboexista here muarea imo ichiita nezvei kuti izopiwe land iyoyo mamuchishandisa izi association yakambopiwa naani kana yakazoparara association then land iyo yakadzoka kunaani
pane dissolution Changamire regai brenda nyambo taure bijana ndikudza kwa enlightened ndikusununguka as I appear before you and respected members tichifamba zviya zimungofunga tapata pavhara pavhurika ndifamba takadai but having heard from you muchitsanangura zvamatsanangura I feel kuti from here pandinobuda ndidzokazve panapa because icommunal land ine mafisisa banhonga-nhongayo ndofunga ndichaatedza patodzoka panapa ndinganiswera kuita a winner ndingana ndiri kuuya kuzopiwa what rightly belongs to me ndinoda kuti nditenda muchidaro asi kutangire pakufamba neawanina wenyera vanina vangu chifamba ipamwe chete kwetoti imi munosarawo komozodaidzwa imi muchimbosara ndopamutangira kusauka kusarongeka ipapo aiwa ndofamba ndiregererei vanina vakamhangarirwa vari vega vari 2 musi wa24 May indamhangara musi wa5 May saka ndaifunga kuti ini order of merit angadai apakaudedzwa ndini but takafuka kuti ndovarongera zviti handina kusara because ndakuwasiya zvatobatsira kuti havasova nyaya 2 nedombo rimwe chete but ini chandura chiri chandakutaurira ndizvozvo anzani Mageza Kazule anzani Sananga nechimwe chandikutaura ndechekuti go back sit down zvimwe zvacho izvi zvinoda kutaurirana noti kurwisana munozvaizvomidza zvimwe zvacho zvinoda chii kutaurirana noti kuita sei kurwisana because the moment munotanga kuita element yekusumudzana tsvimbo hapana chatirirawo ende mukatanga nyaya yemapepa maloya haaneti anonge nhasi ari kutaura kuti hashamwari inotofamba chiti hatoisota mangwana obva waenda ubva kuti tanzvengwa mbichana tinoisota asi uchingodaro tazoiva nekona rakati tazoiva gore ukaona madhesi arapa handisi yatokungo 2023 September tamuna 25 June the 1st asi maloya aroti chii conference pane chii hedzopchi yes pada support chii pana chii handisi aumeni chii sorry chiimagina kuti uyu Kazule apupura kangani palendiyo nakazuri ndofunga ndokuti hangu pa 3 years instead of katakuta in terms of time wapupura kangani okay agowa kangani agowa karikwana kangani ka4 asi kesi ichirichi iri on mini kuti vinya kudai anga akatenga mari yake yakatenga yadi yadzoka handiti asi maloya ari muri chi pambiri handei ngatisei asambe madhodha handei pamberi ndinohwina chete but ndizvo here handizvoba tiri kuti ngatidzidzei kuti pamwe pacho we sit down handiti tagara handiti pamwe pacho tagara towirirana tini simozongoya kuno kuti mambo tatine ishu yakadai tazogara pasi tawirirana kuti zvakati taakudai kana tiri kuti toda kupai guidance isusu tochikugaidai kuti nonono apa kapo madii machidai because ndiri kutaura ndakadai so mutotaura nyaya yekuti paupa yakadini yakaparara handiti but zvayakaparara paupa ine here wayakasiyira ikapa maassets kana kuti chiye paupa handikwanisa kupindura changamiri ungaso Mageza ungogona kutaura ndonye ndiye sachigaro right angamozaiduta kuti munoti pane imba iripo pane chii zvipo radongo changamiri izwai murozaiduta kuti idongo asi yakasiyiwa riri imba dongo hatitangi nekuita dongo rinotanga raita imba rozoita dongo paranga riri imba pakaenda vanhu rakambosiyirwa ani kuzingerani right gurupu riripo handiti ndati gurupu riripo here aiwa izwai saka kana puri kuti gurupu rakaparara kambani yakaparara ibva isiyira gurupu rasiyirwa ndobva raparara ndozvamutaura saka izvozvi hapana muridzi
Ilo zvapana muridzi. Izvai bambo. Iri ndogara ndakataura zvakawanda. Kana uine chaunoziva tasei taura. Kana usikazivi tasei nyarara hako. Unobvei ukanyarara? Unobvei? Saka ndatokupai zvakuda kuti muende kutarisa. Ndatiendai mutarisa kuti kana multi association yanga iripo, we are all agreed kuti zveshuwa chinhu chachiripo. Chinhu chachiripo chachisingaoperate chisina constitution. Munonzwa? Chachisingaoperate chisina constitution. Anditi? And kana chachine constitution, who were the light kana kuti the last committee to run that thing? Ndoanani? Pane ma surviving members from the committee pakaitwa company payakaparara yonzi iripo ndoanani yo establish kwa kuti pana ningina which is right. Izvo chinhu chakaparara pamakachipiwa necompany. Anditi company yakati kudii tipei mapepa kana aripo mapepa, because you may be surprised pane mapepa aripo arisolva nyaya dzese. If the constitution is there, then the constitution should guide us. Kana constitution pasina, anditi then apasina manja nesimba over that thing. Unless munhu pakatsva chinhu ichi, anditi chinhu ichi chafa, anditi imimi as community, anditi makabva machireviva mukakontinya nacho. Pamakakontinya nacho, wakanga wari kuchitungamira ndiani nani? Muine mutemo upi neupi? Mukuona zvindoza kubatsirai. Because inisha ndoziva dhona rikauya mamutasa rikasvika rikawaka mabuildings apo, anditi kana rapedza program yavo zvavanga kuda kuita gore ravo rapera wakuda kuenda, wanodonata mabuildings yavo kumutasa rural district council. Mabuildings yavo anoita sei? Anodonatwa kumutasa rural district council. Auvodi Uvaenda. Saka ndosaka ndikuti iyi paupa iyi payakaenda yanga ine mabuildings nechi. It's not only mabuildings, because kana pairi mwaka it means vapanone nemapadza nemajeko nechi zvese Pamwe nemari. iri pamwe netumari twakasara. Arizo pawakaenda wakati nemaassets aya wakapa ani? Kana paine mapepa ari kwautaura zvinhu zvakasiyiwa mumaoko aningi tofata zoto zvakasiyirwa ndinhingi nanhingi just for the purposes yecontinuation. Changamira rokomenda panyaya yamadizura kutaurirana. Ndifunga ndo zvanga zvingori. Ndakakuriramo ndakazvarirwa amweni. Pandakauya ndaenda sabhuku ndauyawo ndazwa nyaya chingoti idini. Sabhuku kati yenyewe nanga ichamboitiba. Dzike kwa Ishe Mandela. Ndikati handidziki ndegaba. Handina magomba ndotana Ishe musipo. Kuti ndifambe nemichi chingodikanwa aibva ataura. Ndimurongedzera tibva tadzika kwa Ishe Mandela. Tichidzoka Ishe Mandela wakanditi ndada kukumbira kuti Ishe muye titaure nevanhu, for example ava munyina wakasheka ndiyanga shamari yangu. Saka ndati kubatai. So ndiyoti community vanhu unoziva ndakakura nawo. Tisadzokisana nyaya iri yakafanana neyi. Tasvika kwa Ishe akati musi wa19 wakumbira ndingati kufield day. Ndikati any other day ndisine ndiba ndikokumirirai. Izvo ndazvizwa bambo, but chandikutaura kamuzwa kuti panda point yangu madii maizwa. Ndaizwa? Ndaizwa Kuti minda yanga iri paupa iyi. Handiti pairi mane paupa handiti wakwasibunda machangamire nzvimbo ndingaitimbo chapindura no, it's okay, all right. Izwa izvo ndataura because information iri apa zvinangokutaurira kuti kana papa ari kurima, handiti ndazwa kutaura uyu ataura nenyaya kuti pakofi chichi ndiwe kai ungataura nenyaya yekofi nechi izwa izvi mirai ndo pari kuya question yangu kuti kana yanga iri warehouse, handiti yaichengeterwa kofi nechi warehouse yanga yakawakwa munda mari manhanga. sanhanga izvo yanga yakawakwamo anga akapa here, anga akatengesa here, anga akadii akadini mirai akadini
Ndo mai vangu ava gava chakandiwa No, it's okay. It is a total regret. Kuti kana yanga iri association ichiuya izovake warehouse apo, it means pana akaipa the go ahead kuti wakai and what were the terms pamaka wapo kuti wawake akambona asi izvozvo mazva zvichataurwa mina aiwa gara impasi izvozvo hazvichataurwa nechi nemuromo baba zvinotaurwa nemapepa because murume hauchaiti because murume unonyepa like iyo zvinhu zvaino yanika yamudare it means mai wato nesaidi rake saka achataura zvinodiwa nesaidi rake saka the only thing chinoisha kutaura chokwadi kwandiri ipepa rakanyorwa kuzi gore rakati tapaupa pekuti iwake warehouse iyi tati kana wakuzoenda wachazodai kana kuti tapa fuso saka kana mati tapa fuso it means you cannot claim that thing back because makapa. So then kana yamakapewa it means kana chinhu chiripo icho chaicho adika chindoripo chewarehouse chachani chakapiwa ani pamutemo. If it was a registered association it then means kuti Mutasarura district council takes off unless paine mapepa arikutaura kuti we have donated this to association yakati registered. Anyway, chinda imwete zvandari muite then come back to me asina kuti mudini right. Thank you tona asi as far as my papers of court there's nothing. All right. Saka kana pasina anything it means the status quo must be maintained. Mazana ndataura ndati ndiri kuti kana pasina chiri court chinotarisira kuti arime nechi zviripo izvi ndo zvinomention kusvikira paita chi zvaita zvinoratidza kuti chii ichi chinhu ngachimire. Takambire Mutasari mhuri yenyu maita hanu. Thank you. Shure zuva rakanaka. Ndakukumuka. Ndada kubvunzawo nenyaya yemaexpenses ekufambisa but ini chanduda ichi mapepa